Vadikani tinoti mauya zvakare svondo rineri. Tinovimba kuti makava nesvondo rakanaka. Saka haminoti kwamuri kukupisei. Isu tinofara zvakanyanya. Tinotenda nenyasha dzaMwari dzekuchengetwa. Nhasi tiri kuda kusheya just general talk. Vamwe vedu tu nhasi havapo. Saka tingori tu. Asi shoko raMwari rinoti pane vairi kana vatatu. Saka tinoziva kuti naJesu vari pano. Inoda kungosheya zvandakanzwa musi weSande zvitaurwa namufundisi wedu. Pane ngori nestatement yakandibata zvakanyanya. Because ndakangotenderana naye kuti ndozvinotoitika muupenyu. Saka pasita vaitaura vachiti hanzi vanhu tinotanga zvakanaka patinotendeuka paya kuuya kuna Mwari. Patinenge tichida Mwari zvakanyanya, tichipisa tichiita zvinhu mumba yaMwari, tichispenda time naMwari pamberi pavo, tichinyengetera, tichipfugama, tichitsvaka chiso chavo, kutsvaka kunzwa kuti vanoti chii Mwari, ndikaita izvi Mwari vanofara here, ndikataura izvi Mwari vanofara here, nekungova neukama navo, like kuti vane time navo kuti nguva yakati ndonguva yangu yekunamata. Mumwe anogona kumuka na4 achitaura naMwari. Mumwe anogona kutaura na1 dzemasikati, because hazvina mutemo wenguva izvi. Iko kungowana time yaMwari every day. Zvinowanzoitika patinotendeuka tichiri not pacheche such, but kwenguva yakareba. But panozofamba nguva paya, pane nguva inosvika yekuti kuvarairwa kunouya. Saka pastor vedu vaiti hanzizvo Mwari pane pavanosvika pakuropafadza munhu kuti vamupa ministry yake yaichemera yaitsvaka kuna Mwari. Apiwa business rake ndo purpose yake yakaiswa naMwari. Mwari vanomupa business riya, vomupa basa rake chairo ravakamusikira. Dzimwe nguva vototanga NGO yake inenge ichibatsira vanhu, ichifidha varombo, ichiita izvo nezvozvo, kuendesa vana kuchikoro. Zviri zvinhu zvakanaka zvokuti, but hanzi ngozi inozouya pakuti unomedzwa nezvinhu izvozvo, kuti inosara yanguva NGO yakatangwa muna Mwari nevanhu vaMwari, but vatangi vacho havasisiri muna Mwari. Kusvika akutozofa ave mumwe munhuwo, akutoita zvenyika, kana kuti akutoinkopareta zvenyika chaizvo muNGO yake, akuteedzera zvinoitwa nenyika zvezvi. Haachaenkwaya kuna Mwari kuti apa muda kuti ndidii, muda kuti ndiende direction ipi, muda kuti ndifambei nenzira ipi. Kunyange muministry chaiyo sometimes ikakurisa ministry yacho, pane ngozi, pane danger ipapapo. Saka vaingoti it's good kugara takangosvinura, kugara uchingotora stock kuti ndichiri pamberi paMwari, ndichiri kurangarira here Mwari. Saka ini ndakangofunga hangu, ndakazvifananidza nenyaya yekuroorwa yeye, kuti munhu paanotanga kuroorwa, mudzimai anenge amheno mazuva ekutanga, pane mufaro, mumba achiremekedza pamurume iye, achinomubata sezai, achimuwachira hembe dzake, achimupa nguva yake sababa, achimupa nzvimbo yake sababa, achiti akatanga kutaura neshamwari dzake nezvemurume wake, unotofunga kuti hamheno kuti murume anoshamisa kwazvo, achizova nezvinoitwa nemurume wake nezvaari zvakazoti zvikazoti. Panozouya vana manje, chiri chinhu chakanaka, maropafadza anobva kuna Mwari. But pane vazhinji vandakatoona nemeso avo aya, kuti pakauya vana, murume akazenga akupisa tsitsi, haachaverengwa mumba imomo. Fokasi yangopa vana vangu, haumbozwa achiti vana vangu nemurume wangu, vana vangu. How very sad. Kuti mumwe murume anotozopedzisira atadziswa, aitiswa chivi, akunotsvaga vakadzi kunze uko, because ashaya attention mumba make, ashaya respect mumba make. Mamba mamai nevana vavo, baba vachamboonekwa. Zvimwe chetezvo naMwari vadikani. Murume anogona kupisa tsitsi semunhu, but Mwari havapisi tsitsi.
chakazongo chinonzwisa tsitsi ndechekuti isu tinoita zvitadzira. Mwari vanoti hanzi kana matombo chaiwo anogona kuvanamata, kana mhuka dzavakase zvisikwa izvi zvinogona kuvarumbidza Mwari. Saka Mwari havapererwi, havazokuti tiwanzwira tsitsi kuti shemu manje asiya Mwari, Mwari vachiita sei. Mwari ndo anenge achitokunzwira tsitsi kuti shemu mwana wangu dai arangarira adzoka, bhozi ndakamumirira, ndine maidhiyazi akatowanda aanogona kushanda nawo. Ndinotori nenjere dzakawanda dzokuti anokwanisa kuchera mutsime reruzivo rwaMwari, ruzivo ruri muna Jesu. Saka zvakandiitirawo zvakanaka musi weSande. Ndakangonzwa kuyeuchidzwa kuti ndichiri panzvimbo here, mwoyo wangu uchiri kudokwairira here, nzara yekutsvaka Mwari, nzara yekutsanya kuwana nguva yekumbotsanya, nguva yekunamata, nguva yekumboka ndichivatsvaka, nguva yekumbonyararawo ndichinzwa kuti Baba vari kutaura kuti, because it's so easy to be drowned nezvinhu zvepanyika. Pera kunyora mazviri kuti hautomboziva kuti wakanyora wakato pamwe wotozopatika warwarisa kuti ndakatorasika kaimbosvika kumapeto chaiwo. Iyo pamwe upenyu hwako wakutoguma. How very sad. Apa baba vako variko, mambo Jesu variko, everyday vanotimirira vakatigarira nzeve dzavo vakavhura kuti vanzwe nyaya dzedu, vanzwe kukurukura. Munoziva kukurukura naMwari hakuna formula. Wava kupana baba vako panyika kana muine relationship nababa vako vari physical waive, munokurukura freely kuti baba munofungei nenyaya yakati, ndazoenda funga kudai, ndafunga kutenga motikari yetaipi yakati, imi munofunga kuti chii. Kunyange Mwari vasingazopindura physically zvinoita baba panyika, but vanoisa maidea mwoyo mako, vanoisa chiedza mwoyo mako, vanokupa zvakaringana mwoyo mako. There is a way yavanotaura nayo yavanozwa kuti iwe unonzwisisa, navo munonzwanana muri tu. Saka ukama naMwari hwakakosha hwadikana, ende hwakatosiyana paeach and every munhu, pakuti Mwari vanoziva iwewe how you operate, kuti vakakugadzira sei. Saka vane matauriro avanoita iwewe avasingataure naChipo. Saka tisarasike, tisakanganwe, ngatidzokere parudo rwakare vadikana. Ndo meseji yandinayo nhasi kuti ngatidzokerei parudo rwakare. Amen. Toda kungotenda neshoko rine simba iri. Ichokwadi tikaverenga shoko raMwari kuna Isaya rinoti hanzi rangarira pawakacherwa, pagomba pawakabva. Ichokwadi ichocho kuti tikawana zvinhu tinobva takanganwa kuti tina akatipa. Taimbonamata tichitsanya, tichimuka pakati peusiku, tazozviwana taakukanganwa futi taakuita zvinhu zvedu, taakusiya Mwari vaya, taakungomhanya nezvedu. Mwari ngavatiwanire nyasha, timire panzvimbo. Sezvavambotaura mufananidzo wemurume nemukadzi, zvechokwadi vanenge vachifara mumba, wozongoona zvachinja, vanhu vaya vakukondana, vakutemana nematemo, vakuzodii, rudo rwakudhara rwakamboendepi? Madiro ataimboita Mwari pakutanga, tichitsvira Mwari, tichimuka pakati peusiku tisati taane zvinhu, ngakungova tirambe tichingoona izvozvo, tava nezvinhu tichingovada, nekuti kutaura chokwadi hakuna kwatinoenda nezvinhu zvinosara. Mumwe nemumwe anoenda achinomira nezvake zvaanenge akaita pano. Saka nguva nenguva taane zvinhu hatichekei, tione kuti tichiripo here, tichiri kuitei, kuti Mwari vache vatiwanire nyasha. Ndoda kungotenda neshoko anga rakasimba kudai. Ndinoziva kuti kune vakatobatsira kunze uko. Mumwe anga achingomhanya nezvinhu zvake otokanganwa kuti kuna baba, mumwe otongomhanya one imba yake otongokanganwa kuti kune muridzi weupenyu. Saka ndinovimba tazvinzwa. Toda kungotenda manherano. Next week tinoonana futi, tinenge tiri pamwe chete tichingokurudzirana, tichingozivisana, tichingoyeuchidzana kuti kune kuchaindwa. Toda kusvika patinongonamata tichingotenda Mwari. Toda kutendai baba vedu vakanaka nokutendeka. Toda kutendai neshoko ramataura ramaburitsa. Ndinoziva kuti kune munhu atoribata, kune munhu anga atokanganwa, kune munhu anga achingomhanya nezvinhu zvake achisiya kuti kuna muridzi weupenyu hwedu.
Toda kungokutendai Mwari matiyeuchidzira, matidzidzisa, matirangaridza. Toda kungokutendai tirambe tichingozvitarisa kuona kuti tikufamba sezvamunoda here. Toda kungokutendai Mwari matobatsira kunze uko, matotibatsira nesu tese tabatsirwa neshoko renyu. Mazviita Mwari wamasimba ose. Muzita Jesu anoshamisa. Amen. Amen. Saka tinokuonai svondo zvinouya padikani uye nenguva yakanaka. Bye bye.